Ani mukadzani shamura mambo koskanda kapasa kumufashire kuti nyangwa anezvakwasha kana mukadzi wangu ndakambata nechikomba pekutanga vatamuregerera ndikataadzi mai ngatigare tichengetera tagara mumba medu mamusina rugare nomumwangu takuramba chimunesa nenhau dzedzi ndobva adzokorora zvakare kuita chikomba ndopa ndikabva ndaburitsa shere ndobva ndakutamidza ndikati enda kumusha kwenu ndisina kukuwadza kana kukuvhiringidza ndo pandikaperera nomudzimai wangu wakabata iri mese baba hagare kumbotara chokati pakanaka wakabata mese izvozvo pekutanga wakabata iri mese chachiri chokwadi here changa chisiri chokwadi changa chisiri sei muchiti changa chisiri chokwadi nekuti baba vanga asingagare kumba zvakaitika ndaitengesa handiti ndatengesa kudaro uyu munhu aitodawo zvandaitengesa handiti ndopanda aitengese chii chaitoi patikira ndaitengesa mbacha saka ndochinja idori munhu ndaenda unohodha saka anga ari maodha yakanga ndi ndipei ndikumbirova ivi motoka mataura zvakanyorwa manyorero aita samon ozisa nyaya yako tichifambidzana navanhu kanagara pamberi apa unosvika sterei vanzwere baba hanzi nditsukirei pacheni basorema nhau iripo ndeuti mukadzi wangu ndakamubata nechikomba ndokataenda kunoganiswa kwasabhuku ainzi wai pokutanga ndibudire pachena kuratidza kuti kubuda here kana kuti kwete ani mukadzi andishamura mambo koska ndakakwanisa kumufashire nekuti nyangwa anezvakwasha ungaitanangura nyaya yenyanga kutanangura mukadzi pokutanga ndikamubata nechikomba bataenda kwasabhuku vanonditize nasekutari wavo bataedza kuenzanisa amuregera tikati anongarizvode tichengete vana vana kuti ngatigaretichengete vana taurisa asi mukadzi wangu ndakamubata nechikomba pekutanga vatamuregerera ndikataadzi mai ngatigare tichengete vana tagara mumba medu mamusina rugare nomumwangu takuramba chimunesa nenhau dzedzi ndobva adzokorora zvakare kuita chikomba ndopa ndikabva ndaburitsa shere ndobva ndakutamidza ndikati enda kumusha kwenu ndisina kukuwadza kana kukuvhiringidza ndo pandikaperera nomudzimai wangu mai mazvinzwa pamusoro edare varume vangu avo vakanditora 2005 kusvika pa2016 tika tikagara zvakanaka nababa tairimi fodha tikarima zvirimwa zvedu nababa amai pamusoro makateerera baba vachitaura vanga vachikupomerai mhosva teereresai baba kutaura kwavaita vane mhosva dzavakupomerai saka ndoda kuti mupokane pamhosva idzi musati mataurazve pamwe penyu zvino tangai mapokana nemhosva idzi taurai mazira muita kwete zvokurima mazira muita hamuna bata nechikomba here hamuna bata nechikomba here wakabata iri mese baba hagare kumbotara chokati pakanaka wakabata mese izvozvo pekutanga wakabata iri mese chachiri chokwadi here changa chisiri chokwadi changa chisiri sei muchiti changa chisiri nekuti baba vanga asingagare kumba ndati zvakaitika ndaitengesa handiti ndatengesa kudaro uyu munhu aitodawo zvandaitengesa handiti ndopanda aitengese chii chaitoi patikira ndaitengesa mbacha saka ndochinja idori munhu ndaenda unohodha saka anga ari maodha yakanga ndi akakupai odha ndikuda kuti mashetsa chikomba icho ai ngondipinda mubvunzo wangu
rudo tumashedzi amai mucha rudo tumashedzi isimoso sabhuna secretary vari pindo zvanokubvunza pane mhosva here hapana mhosva kana paisa saka taurai kamai koimi kuti muzowanikwa muchinzi nemurume wenyu mune mhosva yakatangira papi yekutanga vese kuti vazotanga kutaurai kuti Chikomba akatangira papi wakati tikagara tichituna baba wangu asingagari kumba musi wakangauya pamba foni mangu pamapinda meseji ina ndakukwanisa kuverenga meseji baba ndopakatora foni watoti munhu wakudanana naye wakota kufonerana nemunhu yosvika umbata watoti we ndoudanana nemukadzi wangu ndomabatiro akaitwa munhu kuti akwanisi kutaura kuti nyaya ingeri nyaya yei mabatiro akaitwa munhu iye baba ndivaitaura naye asi ndomabatiro akaitwa saka akabatwa ari akabatwa paakabatwa kazishii handisuza zvangu kuti akazotaura naye amai mukume wamhosva murume wabuda mumhosva mukume wamhosva kudana nevanhu kuita zvikomba zviviri saka ini makati ndomabatwa akaitwa kuti hamisi kuziva kwapedza kusikwa mnatanga ini pamusoro munhu yandidanane naye asi wakandipomera kuti ndodanana naye munhu andeuchipiri amai ndodzera ipapo akapa munhu nhamba dzenyu ndiani wamusingadanane naye ndini ndakamupa ndimi makamupa chamakazoita imimi kunzi mapomerwa imi nomurume wenyu makazoita here kuti mutsvage munhu auye pagiraundi muchenurwe nemunhu uye mese muripo iwawa tikadedzwa tese ndobva wabhandava aibhadharwei kana marambira unoita aiwa mai andibvume mhosva kana iri nyaya yemashetsi kana zvamunotengesa odha dzenyu izvozvo hapana mhosva aibhadharirei adairei zviroda kuedza kukubatsiraika kuti murume wenyu aone kuti mimi mamusingaite chifana mai makatadza kuexplainaka zvinonesa hatitenge kukubvunzai mibvunzo yakaoma nokuti toda kuti muzivise munhu muda mvura yekumwa yona zvanzina mambo mati akabhadharwa aibhadharirwa kuti chii akangaba mango here asi ini mhosva pamusoro ini mhosva chaichaiyo ini ndandisina aiwaka ndikubvunzana kuti magume emakuti akabhadharwa aibhadharwa chii kana munhu achibhadharwa ano chinhu chanenge akanganisirwa kuti asori mombe dzako dzakadya mumunda mangu masaga maviri uchibawa saka ndakupa ari masaga matatu shamwa tigare zvakanaka aibhadharwe chii amai munoziva here kuti imimi chete ndima ikwanisa kumira nomunhu iyeye kuti abve mumhosva nekuti ndima hamuna chokwadi chakakutadzisai kuti mumire nemunhu iyeye kuti najesu munhu haana mhosva vakomana musade kudya zvinhu zvamusina kushandira vaitorohwa vanhu pasina kumbomira munhu sabu boyai ndibasirewo sabu makalilongurwa dzimune vana venya pamakaita nyaya ndosvika pakubhadharisana aibhadharirei murume aita kubhadharirei taurisai baba akabvuma ichichi murume wacho akabvuma kuti Chikomba mukadzi vese wakabvuma alright sungai otegeti kubva matipindura ko wechipiri sabu ayo Chikomba chechipiri mukachibatawo chakaya kudarerei achina
Sasa chokutanga machinzwa kame. Kasi kama kuti sabhonga no. Machinzwa. Vabvuma. Ndozo kunzi nemurume wenyu. Takudzokera munyaya. Ndozo kunzi nemurume wenyu chakudai nokuti imimi mukuita zvechikomba. Chikomba chekutanga ndakachibhadharisa. Anotanya kuti ndakachibhadharisa. Asi ndikazobuda ndakakuregerera nditi. Bata kechitu. Rumba ora muZimbabwe kupaishere. Saka chere vakakupa ire chiri kuisa. Riri kupi? Endira mbodzokera pakuti muno vana vangana. Ndikata 5 nawo asi vana vashara. Samune 4. Sama kusiya imba. Asi Saka ini ndakabatikana kutaura chokwadi. Mirai chinemi. Ndoda murume wenyu. Ndoda murume. Udawangani. Udawangani ayo chimbomira. Murume upo wacho. Ha? Ende ibe. Saka kana muchida murume wenyu. Muchida murume wenyu ndine kukupidzire kutoka nzvimbo pamumba. Asanda pedza kutaura. Kana ndichifukidzira kuti semwana wakasvika kudai. Wanga uchingokumbira ruregerero kuti mambo. Ndauya kukuzivise kuti ndiri kunyara kugara nababa nokuti ndiri kuhurira. Saka ndauya kuti ndiri ndichiparadzira zvauri baba wazviri pamutemo ndinyatsohura zvakanaka sezvandiri kuita. Pamberi pomurume uyu ndanyara chazvondiri mukadziri. Ini na baba kubva 2017 baba havagari kumba vakambotanga 2016 dzokera pa 2017 baba vakatiza nemukadzi masvinzo vakatiza naye ndikasara ndichigara pamba nevana ndega nevana 2018 vakadzoka 2019 vakatiza nomwe panext door ndikasara kuti nevana ndega ndichichengeta 2023 vakaenda futi gore rakapera muna December vakaenda futi nomwe mukadzi baba hatigare tese vakabva kumba gore rakapera muna December hatigare tese nababa wangu warefu ndeti ndinotozviziva kuchikoro chaiko havabhadhare school fees baba Mati 2017 akaenda handii? Akaenda nemukadzi wakaenda nani? 2018 akadzoka 2019 akatora panext door akatiza kuti naye panzvimbo dzese dzaita izvi zvokutiza tikusiyai nevanhu makaita sei? Andaihura pamusoro handina kuti maihurai ndati makaita sei kuti muzikane kuti murume wenyu ari kukutiza ndozvandiri kubvunza ndisi kubvunza zvohure aya inini pamusoro hapana zvandaita ndaingogara ndichichengeta vana ndichipamba ipapo muchiremedzwa nomunhu achizoya muchichengeta mwana musingaende kwasabhuku musingaende kana kumusha kwavo kuti naimi atezana vangu mwana wenyu akaenda adzoka akaenda adzoka achindisira mwana wenyu muri kumbomubvunzawo here kuti sei uchidaro kumukadzi kana kumukoma wake kana kuna sekuru wake makaenda kunani sabhuku wacho ndivavo vatina ndobaba wavo vandozviziva upenyu handorarama kumba nevana ndobabani ndobatozvarevenyisa asi makambovaudze kuti ndoita mwana wenyu vanozviziva baba muri hanzi munozviziva zvekutaura sabhuku aiwa hanzi nomuroora wenyu kuti ndizosvika kuita chakaipa mwana wenyu ari kundisiya ndakadaro mimi munozviziva mwana wenyu haasi kumusiya here mari amuziva 2017 amakumbotora nomukadzi munobvumira kuti vakawanda statement yamaizwa munoteererai munobvumira kuti vakawanda statement yamaizwa 2017 ndoka ndakatora mukadzi ndokatasiyana simudza izvenyu ndoka ndakatora mukadzi ndokatasiyana vachiita zvimwewo vachienda kutoima vakasiyana naye watora tora mumwe wachitatu vandinaye pamunotora madzimai enyu munogara navo here panzvimbo kana munotora zvezvokuti munhu maenda ndaitogara navo panzvimbo zvokuti dai kuri kunzi vana vanobvumirwa nzimba kuti vabvunze kana tifone kuti zvekutaura hamai kuti havana kutiza pamba tinge vasingagare pamba ichokwadi munoita zvokuita sei tinotora ndaigara navo pamba pamwe chete namai avo
wechitatu pawakaro wechitundo patikati zviri nani kuti mumwe ndimurojera kusati mumwe ndimurojera chii ni muchigara mwachigara nokuti mwagara pese kuenzanisawana kuenzanisa mukana kuenzanisa mukana saka mumwe ndaimurojera wachigara mukana ndaienzanisa kuti ndaita svondo kuna svondo saka ndopangwa kuti svondo randendiro ndopangwa kudu achienda kuno murumo asi mambonzwa here amai vachitaura kuti inini time yamunotora madzimai enyaya ndosara ndichigara nevana ndichitambudzika nevanhu dai kubvunze vana vakura tovafonera kana kupai phone number dzavo kubvunza vana kuti ichokwadi here chavari kutaura amai avo munzwe pasina kuti tide kupinza vana mumhosva kati munyaya tokupai phone number dzavana mofonera vana mavabvunza kuti ishuwa here zvekuti vana amai hatopinza vana munyaya hatingotirei nezviripo amai havana kuramba chikomba chavo vachiguma nai chindipai mari yamukabudisirwa munayo mawainani mame manzwa nyaya mwana wenyaya akasi mazoona akanyangadzwawo zva mari pakutanga ndakazinzwa chechipiri asi chikomba chechipiri ini mazitati pasocial uyu mukuru wangu ndikaona dambudzo rikapira pawana zvinotanga mkurunga ndakurunga kutanga vane zvizivo izvozvo kwachanga aenda yeshuwa zvanaitoziva zvanaitozwa kuti abuda aenda kwachakuda kuno munhukadzi akagara kochipiri akatora pakazimu akabuda akaenda zvose mwana kugara pamba titi kusvika koitatu aenda kuwadzanai ezvazvakatutaka kuwadzanai mwana kugara ipapo asagona ataura akagona ari pale ndodombo wangu ndataura ndakanoshenda azvite kundipe nini sheri ngaizoke kusapura sabu wapana kuti wape sheri nini ndezvaka ndidakada kunyaita kwasabu maita basa pamwe pacho panongoda onesi chete zvangoita baba kubuda hamuna basa kana akabuda zvinamamisa zvimidze musoro tinobata zvombe saka zvombe asati hatikaswi nehama dzedu zongoramba dzichiita se sapota toashire mudzi remurumo kana hamupugamire mumbeni mukange upedzisera nai mwana mai tikati mukadzi ukamutora ndagara naye enda naye kusotomuti hayo zvakaitira chifamili zvakati waduri kugari pamwe chete murume wako mayanana machengeta vana pamwe chete uchipa mukana ungarambe ndiwo wagarira vhembe ndokuzama orera ishe wangu kufundwa ndikuona pandiri zvokuti inini chandikumbira ishe wangu mukadzi uno nangu zvokuti ndipe minhau yainangu anchado mukadzi ndakamupa sheri nanchado mhosva dzake chandakurambira inyaya hure chete ninangu taure zvamataurwa chakati munomutoda vanotaurisa aiwa ndienda kandiro zvakati amaya varambo mudarira mambandi zipachine kamburomo maziko akati atezva kwashachaanda zvikaenda kuti asi handi munoziva panoramba navanhu tikakubvunza rakaroora here mutana pawana faida maamuri kupi anogona kunozonoroora vamwe asingarore kutanga handisi kudzidzisai asi zvandataura mazvinzwa pazvinoreva mukuzvinzwa zvinorevei
Udarora ati yatorora. Kama zvadaiso zvakurevei? Murume wedu udaroguna kurora ka. Aiwa, zvanzi namambo kwirai dare. Kwirai dare muno. Pfumaini. Mune zvamukashanda mese amaiti? Mugara upo? Kwamo? Mugara pamba vani? Kukombo, pamba pangu nayo. Asine imba tipera. Wow, matenga. Stand. Miss Murume. Yakabala. Sala. Mabure, mandi baraba. Mabure ni uko na mzee. Share ni kwa sababu mama tatishikia dari share amunzwisisani amusunzwisani zofamba sei pane zvamukashanda mese ndakashanda zvese zvakaparadza nokuti zvamakaparadza zvacho izvo zvinozvinyora tinozvikonsita tinozvisanangura zvamunazvo zvacho mukashanda mese ndizvozvo pane zvimwe zvatisingagoni pane zvimwe zvatinogona pachivanhu oda zvimwe zvatisingagoni zvinoda kuti mushora handiti sikaita munonyora munodzoka musi wa1 December batizakutira ravo imi mukura dare renyu kusiyana provided pari zvino muri kugara pamba ipapo mosunga zvifamba baba wamanje vanenge vaine banga ravanenge vainora vachisvika pamba ipapo aiwa pane zvino pari mutemo kwa mutemo achakuvhiringidza kuramba kusikana asikana saka iwewe chivasiya amai ava kusvika musi wa1 vari papi varamba wakaramba asi makaona manyangara enda musaina ko marusiti aikuchikora baba ini ndaishanda kuchikora kune chikwereti chiri havabhadhare school fees baba asi vane bungwero vakadzi ravamo zvikwereti zvekuchikoro izvi vana vari kungodzorwa kuchikoro amai zvazvishungu dare rapera zvazvishungu munomudarisa zvinoita manje ini pakatongonyaya kwasabu itemungezvaunukadharipakuya mudarazvokumusha kwamba wake ndakaenda munasabu ndakasabu ndokubira ndini kuti mwana wangu apagara pano ipapo ndanza mumengeitaida kudzinga mwana wangu ipapo tati baba paita kudzingwa mwana wangu ngao ndotarugari kuna mama baba mwana uyo akazwa ndozomwana ari pamba ipapo zvino zvinaka here tati achagara ipapo kusvika musi wa1